Happy birthday to you. Happy birthday to you. I wish you any more. I wish you any more. The devil is a wire. The devil is a wire. Muriko heroko Mbare Shawasha grounds. There is blood in the power of Jesus. There is blood in the power of Jesus. Hata wakabatura bhandi rekuimba kana handikutopractiza iro practiza kune kayo inonzi chiko kune Prophet Ignatius ari kuya paShawasha ground apa musi wa 12 na 13 September. Vanorwara vari kutsvagawo chiso chaMwari, varida kudzidzirawo kuimba, vanotamba. Vanodzidza kuimba iwe uri kutoimba here ipapo? Ai, ndinotoimba, ndinotoimbawo futi ikoko. Uchiimba izvo zvauri kuimba apa? Ndanga ndichiri kupractiza. Ko birthday neuyu the devil is a wire zviri kumixa papo. Kumixa kudi? Zviri kusangana papo. Hapana pazvasangana. Ndachingoimba. Hazvino kusangana. Manje crusade yacho kabva yaita ngeiwo ndiwe uri kuiziva kana? Crusade, crusade. Isi tiri kutoiziva shamwari. Muri kuiziva? Crusade. Kune vaimba vakasiyana, kune vabati vaJehovha, anzani, anti anzani. Uye akaimba wangu upenyu wangu urimo mumaoko enyu. Unoziva? Kwozoitawo nesusu kana Trabhabharas tingoripo. Kunenge kwakabaka moto. Aiwa uko ndiri kuenda. Aiwa ndini nditotanga kusvika. Handikatotanga na6. Aiwa uko ndiri kuenda. Tanga na6 ndotorarirapo 6 dzinozochaya ndaka. Ndakavarindirira pandainzwa kunzi vari kubva kuBotswana vachiuya muno muZimbabwe ndikati hai kuti ndakatogarira. Ndini ndakatovati uyaiwo mumbobatsira vanhu vekuno. Vangabatsira vanhu vekunze vachitadza kubatsira kwavo. Ukanyarara unobvei? Ukanyarara unobvei? Kubva chii? Ndokuti ukanyarara unobvei? Mazina angu haana unobva nekuti ndakanyarara, akangodonha ega. Uko tetiripo. Saka udzai vanhu vauye vazondionawo ndichinyatsorwa. Kuimba zvekuimba iwo. My happy birthday to you. Saka seko madi kuti ndimboita zvangu practice yangu. Practice ipi? Inonzi practice kana inonzi practice? Muri kuti muri kundibisted. Ukataura neshona zvinobvei? Kwecho chirungu chacho chakagadzirirwa ani? Wakamusha ndiri kukudisturba. Chero mangonzwa ndikuda kuti chii? Uyo ari kundikudisturba. The devil is a wire. Inonzi the devil is a liar.